Kwedu no mabuja madokachere tauya nadzo dzanyasi zuwa rechishanu mwedzi uno wambudzi. Ipapa wanhu watotovhunduka kuti chii chiri kuitika. Wanhu wokwamagaya vari kuramba vachiuya mhanduwe kubva kune dzimwe nyika wachiuya kaako. Handiti akavavimbisa kuti tichange tino makuwerere mutambo wokuponesa wanhu uchachinja upenyu hwewanhu zuwa rechinomwe mwedzi uno. Hino kuti musi wechishanu wacho zvinenge zvakamira sei ticharamba takalinga hedu. Mukadzi wacho peno ndiye anenge aripo ipapo ari kutungamira achiti ndakamirira bambo. Hino tirambe takalinga kuona hedu kwazvinoperera kuti ndokupi. Apa bepanhau echimetro riri kubuditsa kuti magaya akabvuma nyaya yachemhanduwe kutoti ndakwechemedziwa ndabatiwa paye. Zvona zvabudika pachena kutoti munhu kana uchinge uino nyaya iripo aiwa agoreka ureketa nezvayo nokutoti ukandoreketa basi inzwi ribodzi mhanduwe rinokukomerera chaiko kukomerera kunoreka tione kuti achaipedza sei, inenge ichitekaira sei nyaya yacho. Tinenge tichiringa tichindokunyepa imo. Mhanduwe kutekedzera kwemari idzo nyika kuri kuita kuhwadza. Kureketa kuno kwai bazi reutano ragoseenzesa basi zvikamu 33 kubva muzana. Unobva waita kuzisaya kuti mari yacho inge imboripo chere kana kuti wangu waribe kupuwa wagoseenzesawo yawandopuwa iri zvikamu izvozvo. Nokutoti mungati imimi hofisi yamunangarwa yagoseenzesa kutopfuura mari yaingapuwa nezvikamu zviri kuita 102% pachirungu. Apawo wanoringa nezvokugara kwewanhu wachiita kuseenzesa mari inopfuura 100 yese yawangapuwa. Pokare bazi rinoringa nezvokugadzirwa kwemugwagwa rikabva raita kudhabhura mhanduwe 222% pachirungu yawagoseenzesa. Kunoyo utano inge ichaboyekepi ipapa nokumamiriro azvakaita iwaya. Rekai tirambe zvedu tichiona asi tiri kuona unge waakukaisiwa pasi pobhazi riri kutekaira mhanduwe nokutoti izvi zvida kuti zviita unge iwowo utano ndo waribe kurongeka zvokutadza kuti tipei mari wachiipuwa. Pakanyangara. Rekai tirambe takaringa hedu kwarinoenda nyaya yacho. Wamai wamunangarwa wakomana mai munangarwawo nyasi wabudika kuti kwai wangu wari kukanyemba mhanduwe. Unobva waita kugwatsitsi mhanduwe. Wanhu kuita kuforera mabhokisi chicken slice mhanduwe. Kuita kubudika wachiita kureketa kuti nyasi tazoiboya kwai chicken slice iyo tazoiboya taindoiziva makore 45 tatowana kuzvitonga mhanduwe. Wanhu kuita kuforesiwa kanhu iko kabhokisi kano zvija zviri zvouku. Aiwa mhanduwe kumwe kwacho muembo wakadari wakanyangaritsa. Rekai tione kuti zvinopera sei nokuti patinoreketa kuti nyika yapaziwa paye ndozvazvinenge zvirewa izvi. Nokutoti wanhu wane makore akutoda kutosvika 40 kutadza kudyawo chicken slice kabodzi upenyu hwese mhanduwe. Idika zvisvinuba izvi. Rekai tione hedu kuti zvinombopera sei. Ticharamba takaringa tinenge tichinyepana kuti zvikuenda nokupima. Zimbabwe kwai yatoenda ipapa kuti ibatsire nyika yeMalawi nomapfuta opeturu mhanduwe. Kwai hurumende yeMalawi yagototi wasawira dotibatsirayo kana chimwene nokutoti zvaita kunyangariwa kuno. Kwaika Tanzania ndo yaiwapa mapfuta opeturu. Kuno zvanetsa kuTanzania ko mhanduwe kuchiri kuende kaba hwendo huno kusvikira zvinhu zvadipfama ikweyo. Kuno hino tikutoziva hedu kutoti anenge anota ndiye uyu anoita zvopeturu uyu iyeye koka kuba kwacheko kunoramba kuchindoendera mberi. Zvawo wabi yedu wanoita kukama pakakora kare. Idi zvawo wabi yedu. Ipapa apo kare dare reparamende rareketa kuti kwai hurumende yakatenga hoterayo muno Mutapa. Yakatengewa hotera iyi kuti kwai igogarisiwe. Iyo wamiriyo dare reparamende. Kuno nekuda ukuru kwavanoita ikoko idihwi. Panenge pakanyangariwa nokutoti madira anoita ukuru heno kuti wachakwana chere wese kuti wanopinda chere kana kuti inobva yapfa yakarodha zvakadando.
rekai tigoramba takaringa hedu kuona kuti zvinenge zvichienda nokupima. Wanhu wawadziwana muturi Ncube achireketa kutoti komana kamari kari kubhadharwa kekuita padandemutande kaye komutero aiwa ndo katoita kuti hurumende irarame. Kwai kari kubva baikako 2% iri kuramba iripo mhanduwe pakaita kunyangariwa. Heno kuti bato rachiro ZANU-PF richaita sei nokutoti wakabva wati munhu wese ari kundoramba zvatiri kureketa pano taakutomuitai mhando yonyika chaiyo. Kunorekai tigoona kuti vanenge vachiita sei. Tinoramba takazviringa izvozvo kuti zvinoperera kupi, tinenge tichizonyepana. Ipapa kambani yoProspect Resources kwairi kutengesa mugodhi wavo lithium mhanduwe mamirioni 2 anozviuru 2.2 million US$ pachirungu. Rekai tigoona achiri kutohwadza kutoti wari kutengesa mugodhi iwoyu kuti waende koita mumwe mugodhi womhangura kuZambia. Wakomana kuti ziwa kwatiri kuita uku. Rekai tione kuti zvinopera sei. Tikuramba tichindovimba kuti panoita musvino anotenga kutengiwa wawa zviganhanda kana iwo maChina wawa kana iwo wariwo garwewo. Heno rekai tione kuti zvinenge zvichienda nokupima. Bangiro RBZ ratiro kwai mari yokunze kwenyika yonyika maforex reserves pachirungu kwai yaingidzira kusvika pamamirioni 930 million US$ pachirungu. Rekai tione kuti zvinopera mushechere izvozvi kana kuti tikureketiwa pwito. Heno ticharamba tichiringa hedu nokuti rimwe zuva zvinozondosvika basi pakubvunziwa kuti zviripi. Apa akamboita mutungamiri wekambani yoZinara French chitukutuku kwai atadza kureketa mhando yekuti mari yaagosenzesa kutenga dzimba nezvimwe zvinhu zviri zvemamirioni 30 agoiboyepi kuno zvaakutoriwa nehurumende. Tikati ngazvitohwe nokuti imari dzedu imari dzedu nochokare. Rekai tirambe takazviringa hedu. Tinoramba tichikunyepai mhanduwe kuti zvii zvimwe zvinenge zvichiitika. Kunyadzisa kumwe kuri kuitika mhanduwe ipapa vanhu veZimbabwe takaita kupeta muhwe munyika yeAustralia nokutoti mumwe anonzi iye Jason Midzi ane makore 44 agobatiwa mhando yekuti aida kubiridzira sarudzo dzaanga ari kupinda kuda kuita meya kunzvimbo Adelaide. Wakomana munyadzisiro wacho kuno vanhu vekuAustralia wakangwara wakabva wakasika kuzviona kuti panochanja chopfeni apa. Wakabva wati aiwaba ndizvoba zvatinoita ino. Watsvaka manje kuziva kuti zvii zviri kumboitika. Wakabva waboya kuti aiwa ndiye. Kuno ipapa rekai tigoona kuti achapiwa mutongo wakaita sei. Tinenge tichikunyepai mhanduwe kana zvaakuburika. Manyadzo mamwe mhanduwe icho chiumbiwa chanehanda chiya chagoita kuti mumwe wekuAmerica amborambidziwe. Kuno anga ari kubva aburitsa pachena kaari padandemutande kuti honai goringai waro zvandiri kurambidziwa pano. Akaenda kumahofisi pese achindoratidza pachena kutoti wari kuita kusikinya tokono. Kuno wazosvika pakutanda kumukumbira regerero mhanduwe kuti waisafanira kurambidziwa asi tikundoti kureke kugoendewa vanhu vazhinji pari zvino kuchada kunhadziwa. Unobva waona kuti idi tiri kutongewa nomasasika muchaiwo. Chano makore 4 mhanduwe paribe akambofungwa kuti vanhu vanofanira kuti waendewo padhuze nacho icho chine handacho. Heno kuti muko wacho wari kuchinja cherekano zviri kutekaira sei. Chedu kuramba takaringa nekutoti paribe chisvino. Kwaipa panyasi vanhu vadokerera mhanduwe vari kuramba vachikuwana chaiko nomasoko nonyaya yekumisiwa kwaShaun Williams achinzi neZimbabwe Cricket tichamudaba kuti agotitambira. Vamwe vakati imigorekai kudando maakudando nyasi ingana iyo ana Taylor wawa makawabenhutsa wani nana madhevere chii chiri kuitika. Rekai tione kuti zvinombopera sei. Zvinoita kunetsa nyaya dzacho idzi. Rekai tirambe takadziringa hedu kuona kwavanoperera. Kuzifa kwainozifa Peter Ndlovu, Bruce Grobbelaar naBenjamin Mwariwari wamiriri wozifa kunze kwenyikaku. Mhanduwe rekai tirambe takaringa. Wari pekureketa zvimwe kana kudini wabva waburitsapo kare kuti kwai isusu
tatoisa mumwe munhu kuti aite ndiye mutongi murairidzi mukuru wakomana wamawarriors anonzi Marian Marinika akadzingiwa kumarawi 2023 nonyaya yekutadza kuita basa rache. Aribe kana chibodzi chaanozikana kuti akaita mhanduwe. Zvinotonetsa kuti wanga waita rini bvunzo dzacho dzokuti watsvake munhu wakafunga rini kuti ndiye akodzera wakabvumirana naye rini. Ndo zvinonetsera nyaya dzozvigananda kamumhandiwe. Iye Magwizi yuyu rekai muone muchazoimbwa nyaya yacho yakuburika ipapa. Tinenge tichikunyepai zvedu kuti zvikutekaira nhopapi. Toringadzirikitika pasi rese. Bato reMK rikuramba tiita kupitigurana mhandiwe. John Shope kureketa kuno hamisiwa basa ipapa anzi iwe dombo kuferefeta no. Paribe zvino asi nyaya iri kufadza muSouth Africa. Aiwa paika Vodacom naMakate wabvumirana. Uyu Makate ndi Makate wekwedu pamhandiwe ndo kuSouth Africa uyu. Terera Makate riyo kwedu uno asi uyu kwedu uyu ndo kumaSouth Africa uyu. Ndizvo tinoreketa kuti tiri vano wabodzi chaiwo. Kuno rekai tione kuti achazinga apuwa mari. Tinenge tichikunyepai zvedu nokuti izvezvi paribe kureketa. Pasi rese ramukirira kufara mhandiwe kuti kuNew York kwaisiwa munhu wochiMuslim akabva akazvariwa kuno kwaAfrica. Zoran Mamdani wari kuita kuhwadziwa kusaya zvokuita chaizvo iwo pambepfumi noasati ragandawa. Wari kuita kusaya kuti woita sei. Tikundoimba kuti anoreka bakumupfuura kutoti pakanyangaritsa. Apawo Namibia zeki yawo ikweyo yati tiribe mari yokuti mapata aende koringa nokumema mapepa okuvhotesa achinyoriwa kuSouth Africa. Paiva ndakaenda zvitsvakirei mari mende mega. Imi pakanyangarapo. Rekai tione kuti zvinopera sei. Tahwadziwa fani kuAmerica kwai kuno ndege kambani UPS inotakura zvinhu. Mhandiwe ichindosimuka kwakugwa futi pokare kuKentucky. Wabva wapfa. Hino kana pano wapona asi paribe kuburika kuti pana ari kupona ipapo. Pakanyangariwa. Mweya yawo ngaizorore murugare. China kwaiyagoti tichada izvezvi kuti muzindayo zvinhu inonzi madata center pachirungu isenzese zvinhu zvinobva kuno dzimwe nyika zvakaita sana America. Imi rekai tirambe tichiona kuti vanoipedza sei, zvinenge zvina nokupi nokuti zviri kudini. Asi takadaro mabuja rekai tigumire pano. Ndini wenyu mhandiwe onawo.